Tiripo pa boda boss kumbura baba wekuno toda mashoko yenyu funga vanhu muri kuona vakazara vese pane mutambo udaiteka ibhora saka tangoona kuti kune vechidiki vachangosumuka kunoku tinofanira kuvatsvagira zvokuita saka zvotoda kuvatsvagira zvokuita tine masponsor vatinawo ana Jeffrey vatikuta mukati mezuva ranhasi vane zvavafunga kuti vaitirei vechidiki. Aiwa ndizvo kumayuthika uko tinozvikurudzira nekuti vafana vechidiki vamwe vacho vanogona nechipo nekuti havafaniri kuwandira kumutoriro madrugs ayo kukwadza vafana vechidiki saka vanofanira kungoitawo sport vambomhanya kana vasingagona kumhanya vanoita sei vasingagona kumhanya takonzwa kuti maera kuneyo bhora vasingagona kumhanya muda kuaitira vanongomwa madrinks vagara right nobva ndifunga kuzvinzwira kuti aiwa nhasi tiri kuvillage inonzi Chipura village kumukumbura kudande kuseri kwegomondo kwatiri nhasi matims edu anotamba bhora afunga anosvika 7 matimu ebhora 7 saka mamwe tinotenda nezvaita sekuva nerudo vanhu vese sekuru vatosiya mabasa vatobva kuHarare vauya kungosapota vafana vechidiki saka pane timu yekuHarare ndeyamakuru wani inonzi chii timu yekuHarare kwena timu yekuGuruve ina Gogotavi ndavakusapota ndivari kusponsa timu yekuGuruve iwo Sekutavi iyeni ndine timu yepamukumbura inenge iripo futi zvekare kune imwe yabva kumhiri kuMozambique inonzi Madrid iriko futi zvekare kune imwe futi yabva kunonzi pamuteresi iriko futi zvekare nefoya saka kana apa tichangotanga nechimbuwe iripo futi zvekare kana tichangotanga kana takuda kuita tichakudzoka futi kwamuri tokuzviisa kuti aiwa utungamiri vachizvitaura kuti timu yangu iri kwakati vachizvitaurira funga muchazvinzwira ndika saka tichasvika futi panguva yekuti pane zvatavaitira kuti vakomana kuti vapinde vakachena pane magogo vatengera timu yavo yekuGuruve vanotogona futi bhora vanotamba futi bhora tonomhanya futi handiti thank you. Tiripo pa boda boss kumbura baba wekuno toda mashoko yenyu funga vanhu vese muri kuona vakazara vese pane mutambo udaiteka ibhora saka tangoona kuti kune vechidiki vachangosumuka kunoku tinofanira kuvatsvagira zvokuita saka zvotoda kuvatsvagira zvokuita tine masponsor vatinawo ana Jeffrey vatikuta mukati mezuva ranhasi vane zvavafunga kuti vaitirei vechidiki. Aiwa ndizvo kumayuthika uko tinozvikurudzira nekuti vafana vechidiki vamwe vacho vanogona nechipo nekuti havafaniri kuwandira kumutoriro madrugs ayo kukwadza vafana vechidiki saka vanofanira kungoitawo sport vambomhanya kana vasingagona kumhanya vanoita sei vasingagona kumhanya takonzwa kuti maera kuneyo bhora vasingagona kumhanya muda kuaitira vanongomwa madrinks vagara right nobva ndifunga kuzvinzwira kuti aiwa
nhasi tiri kuvillage inonzi Chipura village kumkumbura kudande kuseri kwegomondo kwatiri nhasi. Matimu edu anotamba bhora afunga anosvika 7 matimu ebhora 7 saka mamwe tinotenda nezvaita sekuva nerudo vanhu vese sekuru vatosiya mabasa watobva kuHarare kwauya kungosapota Bafana Wechidiki. Saka pane timu yekuHarare ndeyamakuru wani inonzi chii timu yekuHarare? Kwena timu yekuGuruve ina Gogotash ndava kusponsa timu yekuGuruve. Iwo Sekutash iyeni ndine timu yepamukumbura inenge iripo futi zvekare. Kune imwe yabva kumhiri kuMozambique inonzi Madrid iriko futi zvekare. Kune imwe futi yabva kunonzi paMuteresi iriko futi zvekare. Nefoya. Saka kana apa tichangotanga nechimbuwe iripo futi zvekare. Kana tichangotanga kana takuda kuita tichakudzoka futi kwamuri tozviisa kuti aiwa utungamiri wachizvitaura kuti timu yangu iri kwakati vachizvitaurira funga muchazvinzwira ndika. Saka tichasvika futi panguva yekuti pane zvatavaitira kuti vakomana kuti vapinde vakachena, pane magogo vatengera timu yavo yekuGuruve yose kwacho vanotogona futi bhora. Vanotamba futi bhora. Tonomhanya futi chiri. Handiti ya. Thank you. Tiripo baba wekuno toda mashoko enyu funga vanhu vese muri kuona vakazara vese pane mutambo unoitika ibhora. Saka tangoona kuti kune vechidiki vachangosumuka kunoku tinofanira kuvatsvagira zvokuita. Saka zvotoda kuvatsvagira zvokuita tine masponsa vatinawo ana Jeffrey vatikuta mukati mezuva ranhasi vane zvavafunga kuti vaitirei vechidiki. Aiwa ndizvo kumayouth ikako tinozvikurudzira nekuti Bafana Wechidiki vamwe vacho vakagona nechipo nekuti havafaniri kuwandira kumutoriro madrugs ayo kukwadza Bafana Wechidiki. Saka vanofanira kungoitawo sport vambomhanya kana vasingagoni kumhanya vanoita sei? Vasingagoni kumhanya takonzwa kuti maera kunoyo bhora vasingagoni kumhanya muda kwaitira vanongomwa madrinks vagara. Right, ndinobva ndifunga kuzvinzwira kuti aiwa nhasi tiri kuvillage inonzi Chipura village kumkumbura kudande kuseri kwegomondo kwatiri nhasi. Matimu edu anotamba bhora afunga anosvika 7 matimu ebhora 7 saka mamwe tinotenda nezvaita sekuva nerudo vanhu vese sekuru vatosiya mabasa watobva kuHarare kwauya kungosapota Bafana Wechidiki. Saka pane timu yekuHarare ndeyamakuru wani inonzi chii timu yekuHarare? Kwena timu yekuGuruve ina Gogotash ndava kusponsa timu yekuGuruve. Iwo Sekutash iyeni ndine timu yepamukumbura inenge iripo futi zvekare. Kune imwe yabva kumhiri kuMozambique inonzi Madrid iriko futi zvekare. Kune imwe futi yabva kunonzi paMuteresi iriko futi zvekare. Nefoya. Saka kana apa tichangotanga nechimbuwe iripo futi zvekare. Kana tichangotanga kana takuda kuita tichakudzoka futi kwamuri tozviisa kuti aiwa utungamiri wachizvitaura kuti timu yangu iri kwakati vachizvitaurira funga muchazvinzwira ndika. Saka tichasvika futi panguva yekuti pane zvatavaitira kuti vakomana kuti vapinde vakachena, pane magogo vatengera timu yavo yekuGuruve yose kwacho vanotogona futi bhora. Vanotamba futi bhora. Tonomhanya futi chiri. Handiti ya. Thank you.
Wakanaka vakomana ndimbatigadzira chinhu ichi ndatirega ndoonane navakomana anderika ndiva vakomana saka zvachaita atimu ari pana panogona kusvika se iyi ndeyangu timu iyo ndeyagogo ndeyeguve kune imwe kuharare yamakuru wani iripo zvakarandika saka vakomana titambe bhora rakanaka anderika ndoka zvinhu tinyatsotaura ine chimwenyana kutenga magezi manyowani anderika nebhora nyowani majezi acho akanzi 1 tasu Ade tole senda baba tena. Gani? Right.
vanogara chete pane vantu mbotaura saka ndo chimwe chakakosha icho. Kwaziwai munofara here munoona izvi zvataita muzuva ranhasi ndotanga kukutendai kuti magona kuva muri pano nai ini ndozozvitendawo ndagona kutisana kusvika papi ndabva kwaharare chinhu chatiri kuita ichi chinhu ukama nevamwe vedu hatisi kuti toda kuti tikuwadzane ukama andeni zvauri ukama tikatarisa tese generation yechimayuth tivadiki andidika ukashaka entertainment mumamisha munopedzera makuba mbudzi makuita sei handizvo handizvo saka pakaita masports mutamba bhora muchiita sei zvinofadza handizvo ini ndonzi Securitasvo zvamunoziva munogona kungalaika maishops kuti amuchiona Securitasvo but imi kwamuri zvatova nyore pozitaura nemidirect vamwe vanotobhuka vatobhuka kuti sekuru ndiri kumbeotana nemi ndingaite sei asi mimi ndotana nemi background free handizvo saka ndadi mutambe bhora zva isu tasara win hatasara ruzi handika tasara chi win ndine jeza nakutengerai anzi tasvo wani alvanzi kuguta kwavo handika togona ku muchiriona akatorongwa numbers mucheka wakasimba mucheka original kwete muti wenyemba mucheka Captain ngaende pasenda. captain ngani Captain pakata. captain ini mukuona kani akazi one touch tendera mumberi koni avazi kuguta kwaro FC anika takamona zvakuita jesi iri ndakutengerai for free asi timu inenge awina ndichaipa bhora pakatapa bhora ne5,000 years saka izvi ndazvitaura kuna kutimu yangu chete kuti mutambe mune muzvati zvaruda zvitu fananga tirechi anika kuti bhora nechi Takashamizika mukuzvo. ne5,000 mayusi akatwanizvaina ona izvi zvatotaura panapa kaizvi zvichatoonwa nevamwe vanhu nemi mese muchatozviona mutozoona ndina rakagara paya paya nditotaura ndini muchatozviona zvitaurika anditi inzaimunde vakomana kutamba kwamuri kuitawo kuchatooneka kuuk kulondon kuamerica muchitotamba game muground muchatooneka saka dzidza kuti kutamba kwako gona kuzopa kuti utengwe uite sei utakura uende kuseri handizvo zvakakosha hakuna munhu akwanisa kuya nemidhia yebhora asi ndava nemidhia yebhora handii ndaya nechi nemidhia yebhora ude parobert ndokuti munoona zvatoita kunoku takatsigirwa kunzi tofanira kuita free for business ndozvinotaura president wedu handizvo kunzi free for business munhu ita zvaunoda ukasununguka bhora mufanira kutamba muri mayouth akasununguka azimazona Pana panosara. tiri mayouth takasununguka paZANU-PF tichitamba bhora redu handizvo handika mudzara kuti neso takabva kumisa pachigaro akaisa unyoro huno so pachairman Sadak handizvo saka tochei shumba varipo zvavakatarisa so saka taura kuti iye mosi tichitanga kupa majezi ako ainondaa nemanambers opa vakomana vako vachitobuda vachitosumuka todedza mazita ako vachitopa manambers andika vachipa majezi itai muchidimbo iyo batsirana mwana ngachibatsirana bata batsirana ipapo batsirana timu oye timu oye Hapana wangu. Hapana wangu. Maanzo mashoko ndao.
Yangu yako tora chini. Yako tora chini. Msudaira zhura. Mali. Uchizio ile mali. Yako tora chini. Maora mana kamariashi. Maora chi. Matana. Kana banoti baba maora mangani. Banoti mari. Alright. Banoti mari. Udaenda kuningina nini? Aenda kutosa nini? Yacha achitudza kuti tikupinda nepi yokutanga nditi. But so far ndoda kuti mungogamuchira line up yandichaduma pana panditi kamba. Number 1 tutanga na Christophe. Ngatore jezira. Number 1 tutanga na Christophe. Ngatore jezira Christophe. Gola ya manyama. Number 2 tina Nigel. Ngasimunga na jero washi. Number Ande Scalers. Usamanyeka. Number 4. Usamanya. Okay. Ngoba mira makadala hapo. Wanangapewa majezi mira makadala line hapa ni. Mira hapa ndio namba 1. Vavuria. Number 2 ngatora kwa. Vavuria. Wasatara buda. Scalers. Simon. Number 5. Simon ndora ndinako. Ndio number 2. And up. Number 3 ndio 3 pana. Kana pia over up. Number 6. Machens. Number 7. With. Number 8. Harare. Shama tango kuti Harare. Koza. Adoza nasi iputchete nasi iputchete. Nasi iputchete nasi. Ana gente que você muito bateu. Para. Samara uli boram nara semwe. Boram na mirai oyan pon mirai. Inonzi chitimi. Nova ideia. Thanks. Wala utitaone kuti wabuna. Nice. Yeah.
Captain huko ndani. Captain. Na captain. Akuja huko. Akuja. Dai. Zile kamera kagaragara toto wapinda tera ande okay pinda ai mana nao tira huko karasta kuja ana usawe na ana ya, ada. Oh, buda. Buda dua. Ya bolang gel. Uya we. Toga. Hino. Ah. Amana toga mbali na bai. Estamos soroka. Leo uko na mbona Jacob? Aiwa.
Buda, Buda. Ande. Akumana dia play somberi. Hapa Jose. Mwana wa sabu kazira road. Ndiwe ufambe nongora kushemuzi. Izo ndo chaizvo. Kuzvabva zvokura kwaharare kana. Heka ko andikuwaka kuba kwako munhu. Kuba kwako ndokunofana kuitwa izvi. Kwete kuita uko. Kuharare ka tikati munhu wese ngaende kusha kwake kuharare kunosara kusina munhu. Aurikira. Kunosara kusina munhu. Munhu wese akuwaka kubi. Kumba kwake. Ngati ana majasi enda kusha kwake wese kunosara kusina muharare. Mamonya enda kusha kwake wese enda kusha kwake. Kunosara kusina chi? Pambale pepa nosara pasina, panosara ndo sabhuku pana pakachitungisa. Ngati mori kana chitungisa. Esi sabhuku chitungisa. Muna sabhuku anini? Charamba. Ni sabhuku charamba. Right, nezvaunzwa mudunhu nenyina sekondari kuti kudina. Zvakanaka. Mungataura maviri matatu ere. Chijira kateerera. Sekuti asunganga zvavakusungira dunhu. Kana muchita izvozvisika. Vana maungwadza vana vacho. Kuratidza kuti mamwe mabasa vanoita kuzobira vanhu vachidai Arega matimu akawanda ari kutamba bhora kunganzi anosvika 8 arega mapoto mukawana mapoto aya tinoda kuti vanhu vajechi chikafu arega aiwa ndatenda sabu umwe nezva rakanaka vada mvura maki vavada mvura
Good afternoon, guys. Good afternoon, guys. Hey. Guys, mango ya kuzotamba aditi. Atira tiwa no pati, ora nakana aditi. Atira gere kukavana kana kuita sei aditi. The best team win at the end of the day. I tournament atira dzene ichi tarenda aditi. Atisuda munhu anonetsana nemarefu zvachacha narefu ndizvozvo. You have to play football. So, best team will win at the end of the day. Good luck. And then Mr. Ref, we don't have time.
Okay. Guys, the best team will win at the end of the day, and let's play soccer, let's play football, and let's show those people who are outside the talent, so that they can enjoy. Good luck, guys. One.
Here comes the chance for one touch. That's what any opportunity for one touch. Icho, chikula box chikali chikatula godo eyes. Thank you. Real Madrid in green and grey colors up against the light blue colors of One Touching. As we are waiting for the corner to come now, can they make sure that they get the something to open their scoring account? I'm talking about One Touching here. But it seems the referee awarded a goal kicker. He has terminated his decision initially for a corner. As we are waiting for Real Madrid from Mozambique, who played against the Porter Strikers previous days before this tournament, as they were preparing for this one. Let's wait and see. Highly flighted polar puff. Header comes, brought down under control. Way wide, higher filter. There as it comes. Muscled away. That is for a throw. In as much as you are joining us for the first time, on new that is One Touch up against Real Madrid. You might be supporting any of the teams now. Here comes an opportunity from the far side. After this one, we'll welcome back the City boys from that is of course Charlie City. And I'm still here to discover the opponents from my organizer. I guess the next one is Charlie City. Then, of course, I'll be giving the names after that one. The opponents of Charlie City, may you please prepare the names. For the next one, I need to infuse the names. Here comes an opportunity from the far side. Headed away. Arriving and kept in play down now. It turns away with a twist. Across comes a referee awards. That is, of course, an opportunity. As we are waiting for this one to come along. Can they do something here? Are they going to liberate something to profitable here? In as much as it is, this is One Touch in their sky blue colors, sending it crossing the halfway line, flicking it further, arriving. That is Real Madrid from Mozambique. Above it comes for the white chase in their way that Vinicius does, but in the other end it goes on for the throw now. Can they do something here? Are they going to make it count here? Remember, the next fixture is going to Peter. I'm talking about that is of course Charlie City. They are on standby. I'm still awaiting for my organizer to give me their opponents. Who are they going to be facing? That is Charlie City in the next fixture.
Ngoma
Tapit. Rasta bada wani sema wani Rasta. Aya wakapota. Aya nani Rasta huyu? Oh. Habari kipa sasa kwa Mungu. Make sure down. Hey! Rasta bala wani Rasta. Usati ngetse bala wani tete. Vatipinzisa kanzungu kana vati vakangedisa. Rasta! Magede hapo Rasta. Rasta! But if there's nothing that separates with him, before the penalties, we'll decide with something else. Right as we are coming forward with this one out. Let's wait and see how are they going to bring it out now. Way forward this time around. That is one touching. Getting it under control. Taking it further high upfield. Kokotashi versus Sekurutashi. That is what you are witnessing in front of your view. Can they do something here? Can they make it count now? Way through as it comes with interplay. Numbers are pushing forward here. Let's wait and see if they're going to deal with this one. Hacked it down. The referee awards it now. A set piece granted towards Ruyamuro as they push across. Waiting for numbers to come now. Voter sends it high as it comes. Brought down away further a chance. Keeping it in play, clearance goes further high. And of course, we are heading towards the halfway through of the first half. Coming with the interplay. A spot that is, of course, at this other end, Thomas. Cut away from Thomas into space. Going further with it, that is Israel. A clearance from Eti. This is Eti. Opening up is Israel. Israel down the flank. Combining with it as we go further with it now. Interplay combines. Let's wait and see as they go further with this one. Time goes way
further now. Can they do something here? Interplay still connects with this one. Wherever you might be, whoever you might be now, as we continuously come. At this time around, this is Ruyamuro in position. Way through into space. Got interplay. Switching it further with it now. I'll have we twist again with this one now. I'll beg Hila towards Sila. Sila sends it way forward now. Away from distance. Can they do something here in as much as it is? Right, Sekuru and Coco, of course, witnessing this one as we come now, cutting inside. A chance, Tomasi! Oh. Tomasi doubted at that point. That was Tomasi who was, of course, lacking for that moment to pounce as it comes long ball high up. Can they do something off the chest control for the chest now? Coming for it as they are waiting to do away with this one. We are almost a few minutes before we end the first half. A few minutes before we end the first half. I can tell you that is 5 minutes we have played so far. In as much as we are going further with interplay, can they do something? A long ball sent higher at this other end, headed away. A connection comes to the far side. Way forward with it, a chance. Tomasi, Tomasi now. Here comes Tomasi for the square pole. He takes on his marker, Tomingo. Tommy, he arriving for this other end is Theo. This is Theo struggling to control it. A part taken away from him. Well dealt with him as they come. Combining further. A interplay combines. A connection of the passes combining with one Tashi with the interplay as they twist each other. Away through with a no-look pass. Taken away by the goalkeeper coming to collect it now. Can they do something? They're rolling it way wide. Poorly executed. Way further with the skiller. Can he bring on the cross? A few minutes to go. A few minutes to go now. Before we talk about the end of the first half. As we are coming, remember we are not going to have half time. We are only going to swap ends. Here comes Thomas for the chase. A chance. Cross comes. A chance. It's a goal. Goal. Kokotashi takes the lead. Kokotashi takes the lead now. She goes in field for the celebrations now. And of course, she goes to join numbers. She knows that the boys are going to pocket something there. She knows that the boys are going to pocket something there. Let's wait and see now. How are they going to deal with it? It's gonna be something romantically. Right, it's gonna be something romantically. This is a couple's affair. I don't enter into it, but she knows she's the winner. She knows she's the winner. It's now a couple's affair. That doesn't need me now. But as we are coming now, I can tell you that she has taken the lead. Any moment, even after the goal has been scored. Let's wait and see. Headed away. Way forward with this one. A clearance goes higher. Brought down as it comes. Bringing it further with it. Can they do something? Interplay combines, but of course under some pressure as they hope to deal with this one. Can they do away with it now? Here comes the chaser for a throw. Now as we are about to go for half time, we are about to swap ends. A few seconds to go before we swap ends. There's not gonna be a half time. We are going to just swap ends so that we manage the final. Here comes Tommy. Thomas taken away from him. Tomingo now with the interplay still combines with it. Taken away further, nothing to combine. It's all over for the first half. Now we are sweeping for the final. This is the final. It's going further with it. Remember that is they fought hard to make it into the final. And then against the border strikers, the mighty border strikers, the two teams have gone all the way to make it into the final. And of course, as they go to now, let's wait and see how are they going to take it. The captains of the two teams
once it is done, the referee he knows what should happen. The captain should be the one that will lead the introductions. The captain is going to lead the introductions. As it comes, the captain is going to do the introductions. First is the presentation party, that is the captain. Right, you do the greetings, that is the captain as you go down the course. That is the train final. Exactly. Meeting that is in the shape of the team. Captain of the day, that is Lakers. The introductions. Yes, we are waiting. Thank you very much, Contender. Thank you very much, Contender. That is the dignitaries that are going to be giving the prizes. Those are the ones that have come by the way. kumba ukama ausuku kupandukirana kumba chi ukama tese tiri mayouth eZANU-PF chinhu chataita chichioneka kuAmerica, kuUK, kuAustralia uchazoona mese muchitombuda ndosaka ndane media Robert Afumanei nzvimbo ine mukumbura Mount Darwin inonzi Sekutash zita rakuberekwa Gift Mzaninamu pazuze sabhuku chituu saka mese muchaonekwa worldwide muchita zvamwe muchita hatiyanga hatitofuma. Welcome to the final now. Domino Chitizea, but frequency continues to loud. DJ, set it at the maximum volume of yourself. Now as it comes a chance, Ken Potter Strikers take the lead, a chance. Way through and across, highly lifted up as it comes now, headed away by Costa. Arriving that is Tanisha Trek. Tanisha Trek with the possession. Way through collected by, this is Pinto. Pinto with it now. Way through ever find space for Costa. Costa takes on his marker. Can he bring on the closer? Well dealt with for a corner. Well dealt with for a corner. Let's wait and see now. Can they do something here? Can they make it count now? In as much as it is as we are waiting for this one to come along, we are finding ourselves in Mkumbura here. That is where we are bringing on live at the final at the moment. Here comes the final as we are waiting for this one now. Let's wait and see how are they going to deal with this one. In as much as it is, can they bring it along? Numbers in the penalty box at the moment as it comes. Can they do something here?
Of course, as we are waiting for the corner to come. Numbers in the penalty box, hanging in the air. A header, a chance. A mistime as it comes now. Away from distance, the clearance goes way wide. Can they do something here? Can they make it count now? Remember the first winners of the World Cup. If you talk about it, the first winners of the World Cup, it was 30 July 1930. You talk about Uruguay. The second winners of the World Cup comes into fold now. You talk about, and the cross comes from NST. A mistimed as it drops now. Coming for the clearance. Header cleared away by as it comes now. Who are going to be the champions? Willard for the chase. Header by Willard across. Taken away by Tani. Away from distance now. And of course the offside trap coming further, holding a high liner. As they are sensing that it is coming further to their potential. Let's wait and see now. Wherever you might be, whoever you are. Remember that 19 June 1934. You talk about that is of course Italians claiming it. That was in 19 June 1938 for the second World Cup title. Then of course in 1950 you talk about 16 July 1950. You talk about Uruguay claiming it against Brazil at Maracanã Stadium. Way forward with interplay for Willard. Willard turning away, back into play for Lavmo. A good combination and understanding into space as it comes now. Willard with a touch. Away, this is Likas. Likas combining with Atam. Atam with a clearance higher. As we are coming forward with this one. Let's wait and see now who's going to walk away victorious. Remember that in 1958, 29 June, we talk about Brazil. They won it against, that is in 1958 by 5-2. That was against Sweden. When Pele did miracles. As we are coming further for the thrower of the chest control Willard. Willard with enough skill. And the referee awards now. He was of course sandwiched. Now as we are putting it across, waiting for the delivery to come. Summoned by the referee, that is Costa. And of course gets a warning from the referee. Can they do something here? Can they test the agility of Jaro? Numbers pushing forward here now. Let's wait and see as we are waiting for the delivery to come now. Are we going to witness a miracle here? Headed way further. Joining on for the tassel beaten for that one. Of the chest control, that is Siferi. Here comes now. Here comes Itai for Jaro. Away for the thrower. That is Potter Strikers applying some pressure here. Will Potter Strikers do something here? A broad feather as it is cushioned feather. A twisting and turning. And no through rotters they are coming now. Can they do something here? Oster is ahead of them. Waiting for the throw to come. Siferi with it now. A taken feather, that is with Tawanta. Away from distance by Tawanta finding Pinto. A Pinto's touch. Coming into space. This is Shatrek. A Shatrek for Lavmo. Towards this other end. These are the dream finalists into space. Osteri now. Oster is cross poorly executed. Away by Likas. Taken by Costa. Costa for the high volley chance. Here comes Pinto. Collected by the keeper Makamba. Makamba with it, the throwaway wide for Shatrek Tani. Shatrek Tani as we push forward now. Down the flank combining with Lavmo. This is Lavmo as it comes further. And of course interception comes. Way forward into space. Can they? As
Mawoko. Thank you very much. My DJ, sorry. Chits very much. It's because wewe iponyarara kai. Iponyarara zewe. Pane munhu anovhara akasitereka unoziva kuti hautariki. Zvokuti kana siya pa10 pako alipoka mbavha dzotanga dzatapa apa asvikwi. Ndowe tinoti best defender. Anokutaura kuti kana pa10 so ukasara uri 1 ma1 haudariki. Kozoita mwe munhu anogara nemakiye pa10 wetinoti keeper. The best goalkeeper. Unoketa makipa ndo mafesa anongoti pa10 kwa anogara kangotaimira kuti mbavha dzauda usika here. Ndo zvinongoitawo makipa. Regai tidaidzire the best defender Desire. Desire. The best goalkeeper Magaba. My teacher unongozomvika mfesika nejealous. Ndinekamwe kaskiri kekungokutoti amezi kachimero so kanozomboita nditeka unosweta. But anyway, hatina option ndezvegraft. Ngakuita basa mchana. Ndoziziya kenga kubva petasvika nezuro ndichisaka wokusvika panapa. Ya pane mumwe munhu anongochinyatsoona kuti but Blaza vari kuuya. Vangu achifamba nebhora. Apa tautaura nemunhu angachifamba nebhora. I understand vanogonge varwadziwa but Blaza vari worth kuti tivati player of the tournament. And Jova Tawana a bigger greatest prize money. Ndikutaura neze best player of the tournament. Allow me at this point in time. Linya kuti ndakusanganisa chirungu. Mundiregerawo. Pane ino nguva regai nditavidze mukomana wetoti aita player of the tournament. Ndikutaura nezva Callistos. Callisto Weltore Mpairo. Callisto is the player of the tournament from Mushingwe. Callisto. Mawoko. Right, sir. Regaindi daiso. Mungazo ndizota. Ndinotaura chokwadi chiri pano. Maybe nenyaya yekuti tatadza zita. Munhu watiri kutsvaga asiyo. But isusu injustice. Taura kuita zvinhu zvinonzi justice and fair. Kuti tisamunyadzisa semunhu auya. Vachazoshare nemunhu anga ari supposed to be the man because zita munonga makafanana. But munhu wenda ndichitsvaga. My organizer ndidaidzire munhu wacho. Costa. Not Callisto. Costa. Ndo munhu ari kutsvaga. Zita razongofanana unozongosheka maoko then mozoshaya nomwe wako. That's the way we can do it for justice. Maoko ngauye futhi saka the organizer is seemingly going to sympathize with this one. That is how we are going to deal with it. That is Costa, player of the tournament. That's right, sir. Wait, TJ. I want to pay my work. Muru never eats a course. Maboko. Don't angachi chaba but mazita zongo fanana. Don't want to Costa. Right, ndakwenda pa team awards.
then ndozopinda mu top 4. Right. Right, pane ino nguva manje ndakuinvita makapteni etimu yese kubva kumiyakati but ndozopedzisira netop 4. Makundizisa ndofunga manizisa zvendareva kana ndodzokorora shona because inombozojambawo futi ndombozobuda bhobho but munondzorawo kana ndabuda bhobho handika edzwai again. Pane timu dzisina kupinda masemi. Each and every team munodzivana ndichadaidza 1-1 dzanga dziri 9 patakatanga dzakatanga dziri 9 saka ndichadaidzira isina kungokwanisa kusvikawo mutop 4 totangirana na dzimwe dzacho dzese any representative 1-1 every representative for the team dzisina kupinda mutop 4 ichawana $50 kana paina captain kana coach anokwanisa kuuya otaura zita rake panapa ndichimutienda ndeupi wachiuya kana usina waperera magroup tine Charlie City kana aripo weCharlie City auye kunoko takananga ikoko Charlie City representative tine Charlie City representative kana asipo tinozongoiendesa ndiwe Charlie City leo ndiwe Charlie City leo alright representative yeponda yasvika mpeyo mavoko for the 4 ponda mpeyo imwe timu inotevera ndeipi isina kusvika ponda yebabatizora ngativape maoko imwe inotevera isina kusvika ndeipi ndipeyo imwe zita Charlie City tongoichengetedza Sunshine representative from Sunshine ngauye tone Sunshine kana pane yakamira Sunshine ngauye tone munozivana maoko ndiyakamira Sunshine imwe isina kuuya kusvika mutop 4 ndeipi ndiudze mazita maoko imwe isina kusvika Real Madrid representative ndipewo 40 imwe inotevera futi ndipewo 20 Foya representative from Foya ndipo representative yeFoya Obi Foya ndapedza nayo Madrid ndapedza nayo Sunshine City ndakamira weCharlie City taisa pasite takamira weCharlie City taisa pasite imwe irikutevera isina kudaidzwa ndeipi ndipewo zita wenu ndipewo zita pasara 1/5 ndipewo zita tati Foya tati Real Madrid tati Charlie City pasara 1 Charlie City ndo Harare pasara imwe 1 inozi muteresi ngaiuye tone representative yacho satapedza kapa then yeCharlie City yaiswa pasite taakupinda mutop 4 right pane yadyiwa mutop 4 apa pani nani asi handinoozvo ndingaita ndenyaya yekuti maguest of honor anozonditi mukomana yaiwewe kausadaro asi handinoozvo ndingaita apa murume wangu kule but iite number 4 kai gogondo wazongowina kupinda number 3 saka number 4 tokupinda representative from Wantashi to come and collect the number 4 present representative from Wantashi auya atore ipapo. The captain Christopher is coming on. Tipewo mawoko. Representative from Charlie City ngabomira paside chabona. Tichamona tinovaziva ndauya nawe vavo. Right touya Zakari. Ndakamirira Zakari ipapo. Inotevera number 3. Yagogo Ruyamuro, representative from Ruyamuro, ngauye. Mavoko. Aiwa kana, aiwa maoko ari pasita, mune kodo. Ndipewo maoko mani. Muri toko. Yes. Pinda mkaba umo. It's a moment to shine. Yes. Upamila pasite na gogos. It's hard to get there. Right, Naguda, number 2 manje, Musimbe, captain from Musimbe, Gawie Tone, and that is Likas, Akuya, Takananga Ipapu. Captain Likas, Bamba Tone, phase 1. What's that family? Mawokos.
Atili bonus. 250 dollars for number 2. Number 3, 150. Number 4, yaita $100. Saka ndakutinyacho kutaura munyacho nzwisisa. Pane 1 touch taipa $100. And then number 3 taipa $150 ichienda kuna Ruyamuro. And then number 2 tikaipa $250. We are talking about Mushingwe. Ndoitira kuti musazoita confusion kaunozoti unopuwa mari yakakwana. Toziziva kashi. Inyaya dzebhegi kaidzi first one. Right. Number 1 ka takabvumirana kuti number 1 inotora chi. Right, number 1 is going to pocket $400. We are talking about the border strikers. Captain. Musamanya Christmas tokata kumaisa machongwe zviriko chingombilai kumaisa machongwe ndezoti Christmas tofana kumaisa machongwe but tinotanga tamirira kama kuti poto dzacho neuni dziripo adika. It's like a gentleman apa pane munhu angachini ainesu akabata mutambo. Referee nema assistant ako. Referee is going to pocket that is $30. Then unozopawo ma assistant awashanda nawo that is out of the $50 the remaining amount. Referee uyatone uzokolekta mari yako. Maoko kuna referee wedu. Maoko anozopama dosokora sakare. Unozopama assistant ako 2 awashanda nawo matete. Mupewa maoko mkomana. Kuziwa mtemo yepura kurushandwa. Kuziwa mtemo yepura kurushandwa. Anoboshorwa anotukwa asanozigamuchira ndezvebasa rake mukomana refu. Right, pewa mawoko. Right, ndinenge ndakupedza kapa. Ma-awards ndapedza. Ndakuda kuenda pane speech of the guest of honor before I say goodbye. Right, commentator tinozonana kuseri. Of course, paine inonguva allow me tichikumbirawo munyarikani wezuva ranhasi watinoti guest of honor. Kana pane chiitiko chihombe tine munhu watinoti guest of honor munyarikani wezuva atipowo zvaakabata in terms of mashoko makukutu sekutaura kunoita maichisamba. Inini handigoni zvekuita mashoko makukutu. Regai nditi guest of honor svikai padhuze norukudzo rwenyu. Torai mutauri. Pamberi na ZANU-PF. Pamberi na ZANU-PF. Pamberi na Vamnangagwa. Pasi na mhandu. Regai ndikutende hama neshamwari. Zuva ranhasi ratiri panzvimbo ino yechisecha. Regai titende vakatiunganidzira mutambo uyu nhasi. Vana vemuchisecha vagari vemuno. Ibasa rakanaka raitwa iri. Regai titende vabereki vakabereka mhuri iyoyi zvikuru vari kugara muchisecha. Sekuru Tazwa vanhu ndovatiunganidza nhasi. Mwana weZANU-PF, mwana wechisecha. Namai Tazwa vese regai tivatende nevari kufamba navo vese pamwe chete neshamwari dzavo. Nekutambanudzwa kwavaita kutiunganidza tese tiite mutambo uyu. Regai tikutendei mose hama neshamwari vagarisani vakatenderedza. Daitiwa nemwana nendawa nemwana womukati womuno mudande muno neshamwari dzake. Ndokutendei mese vanhu vese vari mukati menzvimbo ino vabva kuMozambique vakamuteresa bva kupi Tasu zisara kuberekwa kwakare Gibbon Nyamunga Gibbon Mzanenhamo sorry mwana womuno muchisecha akaberekwa muno. Regai ndikutendei maita basa. Regai ndirape mukana Sekuru Tazwa vambotaura havo.
1 2 sorry kunzwa nekuita kwakakosha ndizvona here. So ine ndiri mwana wekuno kudande kumukumbura Border Post, ndinobva pazuze sabhuku Chitoro ndizvona here. Asi pari zvino ndokurarama ndenzvimbo yeGuruwe asi ndoshanda kuHarare. Ndakaona ndakati munzvimbo yekwamwe ndakaberekerwa nzvimbo ndakararamira ndingaitei semwana womusangano. Ndikati kandinongadza mayuthi siye umbavha mutoriro, mayuthi angaite sei? Ndibadada package yemari nepackage yemabhora nemajezi andizvo. Ndikati ganyene ndinotandara nevana vekumusha ano ari mayuthi. Ndikati vese muri panapa muri below 40 years kana 45. Tatamba mitambo yedu zvakanaka, hatina kuona chakaipa chakapinda mukati morupariro ndizvo nai. Vahwina hazvidi shanje ibhora nderaundi rinotenderera ndizvo nai. Asi zvataita izvo hazviperere pano. Vese vanhu vahwina vanzi matop of goal score nemakeepers. Nyaya iri kuoneka worldwide, America, UK, Australia, Canada, Mozambique. Ziva kuti zvamaita zviri kuzivikanwa. Ndine 1 2 3 vandichatakura kuti ndiende nawo netira mberi ndode zvipo hazvigarire ndizvo nai. Unoona zvinoita. Taita 2 days kubva nezuro ranhasi. Nhasi ndo ranga rezuva remafainal. Yahwina yaita sei. Zvakuenderana nekuziva kufunga dzedu kuti tapinda tisina pfungwa dzemunhabvu kana dzebhora. Asi izvi ndikandaita chimuzuva redande nachi 20 August zvaitika muzuva redande mukumbura tiri pachisecha tiri pakansera Marepera anogara pakanaka. Ndiye ari kutungamira wadi inoi wadi 32. Saka izvi zvatizo zviti pajekerere asi ndine urombo kuti kadoka asi zvindataura bese mazvinzwa. Izvi hazvisi kupera panapa. Ndine matimu ndichatuma bhazi ndichauya ndichakutakurai muchienda. Tine imwe anobva tournament musi Tuesday kuGuruwe. Kuchara bhazi ndichakutakurai muchienda kuGuruwe ndizvo nai. Timu yahwina ndine cheki yenyu almost inosvika ma5,000 years. Timu yenyu yahwina ndine almost cheki yenyu iyonda security almost 1,000 years. Haisi mari yekutaura pane vanhu. Asi chandafarira kusumudzira nyika yandakaberekerwa. Asi chandakuudze ichi chinhu chandaida kuzara nhasi. Chinhu chisati chaitika mukati medande. Chinhu chisati chaitika mukati mechii? Medande. Tine dzimwe hama dzeMozambique dzaenda nekuda kwenguva. Vafanira kutaura. Pada kuMozambique vari pano nakotaura kwadi switch. Pada kuMozambique ndine shamwari dzanga dzauya kuzosapota chinhu chatira muZimbabwe muno. Mozambique neZimbabwe tiri vanhu vamwe chete handizvo. Saka ndiri kukumbisa mwoyo yedu takufamba, hatidi zhowe, hatidi noizi. Takada nezuro, hapana munhu akarohwa kana akakuwara. Nhasi taita, hapana arohwa kana akuwara. Kuridza kuti midzimu yedu yatigere kuita iri kubatana, haina chakaipa chakatadzika mukati meropa redu ndizvo nai. Saka nemashoko aya ndinokutendai vese vatungamira mareferees nemamachameni nemakapteni nemazibhora atamba. Asi mwoyo zvino hazvisi kana kuperera mukati menzvimbo ino iyi. Tawirirani nevakomana, tawirirani nemayuthi. Izvi ndakupedza ndakutaura ndichiti ndinokutendai mose pamuchafamba muise ruzuva munamatiriwe. Hapana chikambo chamugara kusangana nacho musununguro mukati merwendo rwenyu. Mwari akuitirei nyasha handizvo. Thank you. TJ Miras. Musha mukadzi ka TJ. Unorasika papi TJ? Musha mukadzi TJ. Koko vasati vasasa ita uchidhipa zvino. Right. Mirati mozwa mashoko anobva kuna Koko. Right, Koko pane mashoko ndoziva mahombe anoda vana.
Yuthi woye! Yuthi woye! Pamberi nekubatana yuthi! Pamberi nekuita zvakanaka yuthi yedu! Aiwa ndafara vana vedu veyuthi yeDande! Bhodhamandi Darweni! Muri kuita zvakanaka! Ndaona bhora renyu maita ushingi zvaraidza kuti hamusi kuputa mitoriro